vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureururawo izvo zvandakaita pamwana wangu. Chinondirwadza ndechekuti mwana wangu uyu mukomanashi ndava kutadza zvino kuti ndinge ndichirivhesa macases zvetuko izvo zvandakaisa pamusoro peupenyu hwake. Mwana wangu uyu ainge aroora musikana wandainge ndisingadi. Akamuroora musikana uyu mugore ra2020. Mufunge zvenyu mukoma, pandainge ndiri stuck and I was broke, ndaigara ndichimuti nhai mwana wadi wanditumidzirawo mari sezvaunongoziva kuti kuno zvinhu zvakaoma. Ndipo apo pandakazonzwa ava kuti mama motondiregerera. Ndikati koneizve, nekuti ainge akandivimbisa mari nekuti ndinge ndichizokwanisa kunotengawo chikafu nei sezvaainge achiziva kuti ndainge ndiine vazukuru vakati wandei vandainge ndichigara navo, because mumwe mwana wangu musikana ainge achangobva mukunetsana nemurume wake, then ndokubva azodzingwa nemurume paya. Iye akabva ati mama, kuti tose tinge tichingoungana panhu pamwe chete hazviite, ndava kudarikira. So ainge akaendawo kuSouth Africa ikoko, zvinhu zvainge zvakandiomera, but mwana wangu mwedzi wakati uchinopera ndokubva atumidzira zvake umwe musikana uyu mukoma. Amai vake tinotonamata navo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza kuti saka mwana wangu angasarudza kuda pakati pemakumbo than kusarudza amai vake vakamuzvara. Zvinhu zvakandirwadza mukomanashi. Pane nguva yekutoti I would go to bed hungry, ndobva ndatanga kuchema, ndikabva ndati uyu kana ari mwana wangu ndinomugadzirisa chete. Saka ndainge ndichida kuti ange achizorambana nemukadzi wake uyu mutsva, because ndainge ndava kuzakwanisa kumugamuchira, because uyu mukadzi wacho ndainge ndakamuti iwe uchidzoka kuno so that ndinge ndichimbokwanisa kugara newe, obva wazoenda zvako kumurume wako. But akabva ati mama hazviite nekuti murodhi umu hamusi kufambika. Ndikabva ndatoona kutoti inini ndini ndainge ndava kutoitwa chituta, ende ndikabva ndaona ivo ambuya vake, amai vemudzimai wake, vairakidza kuti zvino vainge vava kudya vachiguta. Ndakarwadziwa mukoma kuzonosvika ndichienda kune vamwe madzibaba, even though ndakangokura ndichingoenda kuPentecostal, ndainge ndakatozviudza kuti handimbofi ndakaenda kunana madzibaba. But kana kuri kunzi zvinhu zvikazokuomera zveshuwa unokuenda kuna madzibaba kana zvinhu zvaoma. Ndakati ndaenda kuya mukoma, ndikabva ndazonzi paikwanisa kuitwa mimwe minamato yekuti vange vachizorambana. Ndobva ndati zvakanaka, imimi itai basa renyu chete. Mukomanashi zvandakaitaka ameno pamwe ndainge ndatobatwa nemweya wesatanism chaiyo, because ndakazoendeswa kumakuva. Ndakati ndaenda kumakuva kuya mukoma, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichipfugama. Zamu rangu iri mukoma rakanorova guva remutorwa, mushure mekunge ndanzi tainge tichazomutsa mweya wemufi. Mweya uyu wemufi wainge uchazoenda wobva wanogara kuti dzi mumba yemwana wangu, so that ange achizotanga kunetsana nemudzimai wake. Tapedza kudaro mukomanashi, pandakarovera zamu riya paguva remutorwa, madzibaba vakabva vazoburitsa chimwe chibhodhoro chedoro, vakabva vandeti doro iroro ndaifanira kuti ndige ndichizorinwa ndichirisvipira pamusoro peguva riya. Ndikabva ndaitasa izvozvo ndokubva ndazongorisiya ipapo. Saka mwana wangu kutaura kudai so chidhakwa chekupedzisira. Iyewo muroora wangu atonzwa nekungogara achingorohwa nemwana wangu zvekuti ndava kumunzwira tsitsi. Kumufarira ndainge ndisingatombomufariri zvachose, but now ndava kumunzwira tsitsi nekuda kwekuti anongogara achingochema chiti mama ndarohwa. Uye zvekare mwana wangu uyu ava nesisitemu yekuti kana akawana mari anenge awana anotanga ambobatisa mari iyoyo kumuroora wangu obva ati ndichengeterewo mari iyi, but anozodzoka manje ava kuti ndikuda mari yangu. Komanashi, kuti pane chakambochinja here kana neniwo ndichiri kungotambudzika? Wanguwo mwana musikana ndiye ari kutombozamawo kuti ange achinditumidzira mari, but still zvinhu zvakatongomuomerawo kuSouth Africa ikoko. Mukoma, kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanoti vanozvigona, vanogona kusunungura
apo pandakabatsirwa nevamwe madzibaba. It is just that madzibaba vaya vakazoenda kuBotswana ende mafone numbers avo pari zvino handisisina. Ndingadai ndazombovabvunzawo kuti saka ndoita sei nai munhu waMwari, nekuti ndava kuda kuti mwana wangu ange achiraramawo upenyu hunodadisa. Mukomana chizvinondirwadza because kuno kunharaunda kwatigere varikowo vane vana vari kuJoni, but unotoona kutoti vana vavo vari kuita zvine musoro. Ko wanguwo mwana chiko chiri kumboitika paari. I know kuti ndini ndakamuitira mhiko dzose dzandakamuitira. Ko why is it midzimu yekwake isinawo simba rekuti imbopota ichimurwirawo dzimwe hondo, kana kuri kunzi kana paine mhepo idzo dzinombopota dzichisimuka. Ndakatombodzokera paguva remunhu uyo wandakaenda ndikanorovera zamu rangu pariri, ndikatokumbira ruregerero ndichida kuti mweya iwoyo unge uchibuda mumereji yemwana wangu, so that ange achikwanisa kubatikawo zvinoendeka. Sezvamunongoziva kuti murume kana agere nemukadzi vachinetsana hapana kana chinhu chipenyu chavanokwanisa kuronga chikabudirira. Ndozviri kuitika pakati pemwana wangu nemuroora. Hama dzangu ndibatsireiwo. Dzimwe nguva ndinobatwa nemazistress ekutombofunga kana kuda zvipfuudza upenyu hwangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi ava mucomment section. Zvakangoma asi nai mama maifungei ipapo. Shuwa kuno hanzi ndakarovera zamu rangu paguva remutorwa. Cursing your own child. Manga mabatwa nemweya wakaita sei? Why couldn't you just accept muroora uyo? That is the true definition of evil. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndinotozvibvunza kuti asi ndakaitei, because still mwana wangu kutondichengeta kwacho haatogoni kundichengeta, nekuti hanzi munhu wekuti anogara akadhakwa at all the times. Mari yake yose inokuperera kudoro. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukadzi kana aine pamuviri machinda, musazotamba nekuuraya munhu akadaro. Kunyange zvikanzi wava desperate zvekuti wafunga kuromba, but tamba nezvimwe, musazotamba nemunhu anenge aine pamuviri machinda. Boys rangu handisi kurara. Ndatova almost 3 months ndisingarari usiku. Ndinongorara dzimwe nguva ndichingofamba mukomanashi. Ndatova neumwe mufesi uyo wandava kuwirirana naye mutauni, anoitawo zvechisecurity, anogadha pane imwe shop iyoyo mukoma. Kana ndikatotaura zita rayo vanhu vazhinji vanotoiziva, iriko kudowntown uko. Mukomanashi zvakaitika ndezvekudai so. Ininiwo ndakaenda kuEpworth mushure mekunge ndanzwa kuti kwainge kuina vamwe madzibaba vainge vachibatsira chaizvo. Saka madzibaba ava vakabva vanditi pandiri painge paine shavi reuvhimi, saka shavi iri rainge richida kugadzirwa. Chekutanga chatakaita ndechekuti takabva tazoenda kumadziva. Zveshuwa mukoma, kana ukaona wava kuendeswa kumadziva pasina kana wehukama, zvimwe zvacho unofanira kuti unge uchiona kuti ndo mviromviro dzekurombeswa idzodzo. Takati taenda kuya usiku, ndakatorota hope. Ndainge ndichifamba neumwe murume zveshuwa aitorakidza kuti ainge ari muvhimi, achindiudza kuti ainge achida kundipa chakati nechakati, achida kundipa upfumi. Ndakadzokera kwavari madzibaba vaya. Madzibaba vaya vakabva vazonditi vainge vaine imwe friend yavo ainge ari n'anga, aikwanisa kuti zvinhu izvi zvinge zvichizoitika nekukasika, because pandakarota ndichifamba nemuvhimi uya mukoma, takafamba zvekuti ndakamuka ndichitonzwa kutoti makumbo angu ainge achiita kurema, ndakaneta. Saka madzibaba vaya vakabva vanditi zvainge zvichireva kuti kwacho kwatainge tichienda uko kwacho kwaainge achida kuti kana tazosvika ikoko ange achizokwanisa kundipa mari yangu kwainge kuri chaizvo. Saka hanzi zvaizonditorera makore akati wandei kuti ndinge ndichizokwanisa kupiwa pfuma yangu. Semunhu ainge achitawo zvinhu kuti zvinge zvichiitika nekukasika, ndokubva azondipa option iyo yekuti
sezvo ainge aine imwe n'anga yaainge achiziva. N'anga iyi yaikwanisa kundigadzirira zvinhu zvacho nekukasika, ndikatoita mari pasina kana pasitomborina kana nguva yakareba. Mukomana achi ndakabva ndabvuma paya ndokudzokera zvekare kuEpworth kuya. So akabva azodaidza n'anga iya ikabva yauya, zvose takazviitira pamba pavo madzibaba vaya. Mukomana achi ndaikuzivei kuti varume ava vainge vava kutondirombesa. Saka ndakabva ndazonzi ndinge ndichienda kunotenga hari, ndikabva ndati zvino hari yacho ndoiwana kopi, because muri kunditi zuva risati ranyura ndinofanira kuti ndinge ndichizoitenga hari iyoyo. Apa ndichinotarisa nguva, it was somewhere kuma5:30. Madzibaba vaya vakabva vasimuka ndobva vadzoka vakabata hari, vakabva vazonditengesera hari iyoyo nemari yainge ichikwana iyo kuita $160. Mushure mekunge vanditengesera hari iya, ndakangonzi ndinge ndichiuraya huku iyo yandakatenga zvekare kubva kwavari madzibaba vaya. Ndakati ndauraya huku yaya, ropa racho rikabva raiswa muhari, ndikabva ndanzi ndinge ndichizvigezesa maoko kufesi kwangu nekutsoka uku ndichishandisa ropa iroro rehuku. Ndapedza kudaro mukoma pakabva pazotengwa mukaka, saka ndakabva ndazonzi ndinge ndichizvigezesa zvekare maoko angu kufesi nekutsoka uku ndichishandisa mukaka uyo wainge waiswa zvekare muhari muya. Mushure mekunge ndaita izvozvo, ndakabva ndazonzi taizofanira kuti tinge tichizodzokera kumadziva. Takazodzokera zvekare kumadziva kuya mukoma, ndipo pandakaona imwe nyoka yekuti handitombozivi kuti ndingairondedzera sei. Nyoka iyi mukoma yainge yakareba chaizvo, iri yegreen. Nyoka iyi mukoma ndakangoiona panguva iyo yandakapindawo mumvura ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogezeswa nekuchenurwa mumvura imomo. Ndo pandakaiona nyoka iyoyo yakangonyangarika. Ndakazoti ndadzokera kumba, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurota nyoka ichirutsa mari. Pandakamuka mukoma ndakavhunduka, because ndakabva ndaona kuti mumba mainge muine mari iyo yainge irimo. Mari iyi mukoma yainge ichikwana iyo kuita $700. Ndakavafonera madzibaba vaya vakabva vanditi ndinge ndichiuya nemari, saka ivo pa$700 vakabva vazotora $350 vakanditi pose pandinenge ndichiita mari ndinofanira kuti ndinge ndichizovakamurirawo hafu yacho. Mukoma mushure mekunge ndatanga kuita mari vakabva vazondikurudzira kuti ndinge ndichizoroora. Saka kunharaunda uko kwandainge ndichigara kwainge kuine umwe musikana ainge akanaka chaizvo mukoma, ndokubva ndatanga kudanana naye. Ndakaita wekutoshandisira mari, akabva arambana nemukomana wake, akangoti angouya kumba kwangu, ndokubva ndamumanikidzira ndikamushandisira chisimba ndikarara naye pasina kana nguva ainge atobatira pamuviri. Mukomana achi ndakabva ndazonzi mwana iye aisafanira kuti ange achizozvarwa. Nhumbu iyo yakati yava kunopinda ku6 months, ndipo apo pandakabva ndazomuchekeresa iye nemwana uyo waainge akatakura, vose vari vaviri vakabva vafa mukoma. Mushure mekunge afa ndakaramba ndichingoita mari, ndikabva ndabuda munharaunda imomo mandainge ndichigara ndokubva ndazotenga zvekare imwe imba. So mukoma zvava kuitika ndezvekudai. So ndinomurota mukadzi wangu uyu anotouya kwandiri akabata mwana anenge akazara ropa achichema achinditi kowakandiurayireiko. Chiudza hako zvehama dzangu dzinge dzichizviziva kuti iwewe ndiwe wakandiuraya. Saka mukomana ashe hope kuti dzinge dzichibata pakadaro hazvitomboiti. Madzibaba vaya vakanditi kana vakazowana mari vachazoenda kuMozambique. Chinondirwadza ndechekuti madzibaba ava vanotoenda kuMozambique, pavanodzoka kana ndikazvinzwa kuti vabva kuMozambique ndinotoendako kuEpworth ndozama kuti vange vachindibatsira, because dzimwe nguva ndinotombovapa mari but vanobva vanditi mishonga yacho yandakapiwa handifungi kuti inokwanisa kukubatsira iwewe. Ndichazoti kana ndadzokera kuMozambique votora zvekare nguva yakareba, kana voenda kuMozambique vondikumbira mari ndobva ndavapa. So ndava kufila as if vari kungondishandisa vachingoyambutsa vamwe vanhu, because pakambotaurika nyaya yekuti mukadzi wangu uyu nhumbu yaainge akatakura mwana iyeye aifanira kuti ange achizoshandiswa mweya wake obva wanogadzikwa patsvimbo iyo inoshandiswa navo madzibaba ava vandiri kutaura nezvavo vatori nembiri, mufunge zvenyu mukoma. So zvandava kuita iko zvino ndezvekuti zuva rinoti kana rava kunorereka ndinotobika kachikafu kangu mukoma, ndobva ndatoisa
lunch box ndobva ndatodriva ndichipinda mutown, ndobva ndangotanga kungofamba mukoma. Then zuva rinozoti ranyura ndobva ndatotsvaka zvimakadbox zvangu, ndobva ndaenda ndobva ndanogara nemufesi uya wandakuudza ini zvake anoshanda sasecurity achigadha pane imwe supermarket. Iye anotongofungidzirawo kuti ndiri munhu anotongotambudzikirawo zvake. Dzimwe nguva ndinotombinda mutown nditori nezGD6 rangu ndonosiya motikari iyi kune rimwe garaji uko kwainozorara yakapakwa. Then ndobva ndatoenda kune mufesi uya tobva tatotanga kutoita nyaya. Ndakamunyepera kuti ndinoshanda sagarden boy kuBorodale uko, but hatozvizivi mufesi uyu kuti nditori nezimba rakatokura zimanshoni. Mukomanashe ndidzo mhiko dzangu idzodzo dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera usiku hwoga hwoga. Handitendedzwe kuti ndinge ndichirara mumba. It is either ndinorara ndichidriva kana kuti ndinenge ndakangogara naye mufesi uyu, kana kungorara ndichingofamba chete. Mukomanashe kana ndikangozama kuti ndinge ndichirara mumba, so ndinorara usiku hwose ndichinetswa nechipoko chemukadzi wangu. Dzimwe nguva anototanga kutondirova mukoma, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinorwadza. Ende ndinozotoita mazuva akati one day ndakazvimba kufesi kwangu kwese uku. Koma ndiyo secret yangu iyi yandiinayo. Ndakaromba nekusaziva, ndotoshaya kuti hama dzangu ndingadziudza sei kuti pandainge ndichida kuti ndinge ndichisimbisirwa shavi rangu reuvhimi ndiko kurombeswawo pandakazoitwa nevamwe madzibaba vekuEpworth, uye zvekare vachishandidzana nen'anga yavo. Apa vava kutobatsira vanhu vachishandisa tsvimbo iyo. Patsvimbo iyoyo ndipo futi pavakaisa mweya wemwana wangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.